pamusoro wemambo Mutasa, madzishe, madzisabhuku nevadare vese apano. Ini ndinoitwa Lazarus Narange, tiri mukwasha wa Samupfawa nowa Reva Mupfawa. Chikumbiro changu kune chichemo changu chekutanga ndechekuti semukugara ndakawana mwana wavo muna 2003 mushure mekunge ndaita part of kutema ugariri mavari ndainamata Zioni navo vari mufundisi wangu wekuchechi. Ndakagara navo murudo, basa ravaishanda ndiro randaishandawo, asi handina kuziva hangu kuti tezvara wangu ndopati yazosvika nhasi. Ndikandipinde munyaya yangu ndichiti zvikonzero zviri kukonzera kuti inini ndizvipire kuzvisunungura nemutemo wegupuro. Nyaya yangu iri pekuti ndakatanga kunetsana nemudzimai muna 2009. Ndaroora mukadzi wechitu, akamurova akaenda kumba kwavo, nanhasi mukadzi handina. Mai ndiye akanga ari panzvimbo. Ndakazobva kubasa ndisvika muora arohwa, ndamugadzirisa nyaya atititega kumba kwedu ikapera. Then 2000 kana ndisikuita mistake 2009 kana 2010 tezvarangu vanguona vari apa vakanga vari kuchechi kuZioni ikoko vakabayiwa nendande pange nguva yekushaya chikafu. Ziso rikabva raputika. Ziso ravo raputika, chavakatanga kuita vasvika muHauna hospital vakatuma tete wavo namai guru sisi wemukadzi wavo kuya kumba kwangu kwaBuu ndokwandaigara. Vakasvika ndikatora magumbezi ndaita zvekuweza, ndikatora magumbezi angu ndikadzika navo ndikatengesa kuti ndikwanise kuwana mari kuti ndibatsirike kufamba natezvara. Ndabatsirika kufamba natezvara, zvese zvavakaita nemhuri yakamubaya ziso ndiri ndandiri mabharani wavo, ndiri mukwasha, ndinasa mukuru wangu vari panapa. Then tezvara tabva kuziso ravo, ndakaenda kumusha ndikabereka mwana wangu nemwana wangu namba 3. Mwana uya mukutamba handizi kuti akanika gumbo ero chii chakaitika. Mukadzi wangu inini wandakaroora wacho akanditi inini ndaita zvekudhiraivha makombi panguva iyoyo. Inini ndine mushonga, ndine zvikwambo zvinoda kuuraya mwana kuti ndiite bhizinesi remakombi, asi panguva iyoyo ndanga ndiri kondakta. Then takaita kakunetsana, ndakaudza baba vari apa. Baba vakanditi mukwambo iwewe Marange hausi mukwambo wangu ba, nekuti pfuma yako wakatora. Ndikati munoditi ndakatora pfuma chirudzi? Zvikazi festival yako pawakaikumbira iri kuenda kuchikoro kuSagama, ndakamutengera bhuku iroro hauna kuribhadharaba, saka uri kubika mapoto. Chakandikatlamadza. Pauya akati plus pandakabayiwa nendandi pavaenda kwaMutare wakatenga pulena yekuweza, wakatora mari yangu wakaba, ndopfuma yako yawakatora. Ndakambozvisa muditi, ndikatora nguva ndikadzoka pamukadzi wangu wacho ndivina ndikati zvazvinoita wandibaba. Mukadzi akanditi handizivi kuti wakaroora kwaMupfawa kana kuti makaitira nei naSamupfawa muri kwaMutare. Zvakandibata, ndikasvika paukakatidzana nhau muna 2015. Mukadzi akamuka na 10 o'clock usiku. Ndina ndakarara mumba momwe mukadzi akamuka akavhura dhoo akatakura mwana wangu wegumbo uya akabuda achienda. Anoti akabva kumuprofiti, abva kumuprofiti akasvika akatanga kupopota ari mudaini. Akati iwewe unoda kuuraya mwana wangu, kurufunda anayo. Ndabva pamuprofiti izvezvi kuma10 dzeusiku ari ega. Akaenda kumuprofiti iko ndakanetsana nemukadzi pachena, ndikamuti iwewe urikuona kuti chii? Ndambudziko randari kuti inini ndiri kukanganisira, ndiri kuda kuurayira mwana, kuda kuti umboende kumba. Shuwa mukadzi ndakamuendesa kwababa wavo kwatezvara. Akaenda muna January 2015. Muna June wandafonera tezvara ndikati onari mwana wenyu munaye pati akapedza, but vana vangu vainawo vanofanira kuenda kuenda kuchikora, vasikuenda kuchikoro. Vakanditi uya utora. Pandakaenda kutora vana vakasvika vakanditi unofanira kunge kuripa mbudzi. Ndopandakati ndikabvunga kuripa mbudzi, nauya ndiri kuitwa kumashure which means ndaibvumira. Mbudzi handizokuzobhadhara. Chokwaipa pandakaramba. Ndobva ndatorawo navo kuchiva ndaenda kumba. Ndasvika kumba akasara nemwana 1 musikana wekukora gumbo iri. Izvona akazondifonera akati vana wawaenda nawo vari kubikirwa nani, mai vacho vanofanira kudzoka. Ini handina kuenda ikoko. Ndakushandisa mazwi aya kuti handisi mukwambo. Ndikati munenge ndopinda mushando munhu kuitei? Mandaramba ndiri kumba kwangu. Mai vangu vaizviziva, ndaivatsanangurira step by step nana sekuru mandakakurira kuti ndozvandiri kuitwa nditezvara. Apa vachizivawo kuti ndakaroora sei. Then
2015 vakatuma tete wavo hanzvadzi yavo nasisi wemukadzi wavo kuperekedza futi mwana wake uya kune munhu waasiri mukwasha wakepa vamudzosera kumba kwangu. Ini ndakangonyarara ndikagara ndikada kuita point mark yekuti vanhu vazoziva kuti nyaya yangu yakafamba rini kusvika rini. Ndakaserera kutaura chokwadi ndobva ndaita mwana nemukadzi iye. Ndaita mwana nemukadzi iye, it was 7 April 2017. Ndobva ndaenda kuSouth Africa musi wa 11 June 2017 iye ndisiya mukadzi pamba. Ndasiya mukadzi pamba takanga tisingawirirani zviro zvekuti vanhu vari pamusha, saka ndaingokorera kuti ndine vana ndinofanira kurespecta vana, tigare nevana. Then 2019 ndakawaka imba 5 rooms. Ndawaka imba ndandine vakadzi vangu 2. Ndakadaidza tezvara wangu vada ndine maki yekuti handisi mukwasha wake sekutaura kwake, asi ndina kumudaidza kuti ndimupangidze pamba panozoona kuona vazukuru wake ani nyambe ndisiri mukwasha. Tezvara anoita nharo vakauya vari 7. Tezvara mukadzi wake nevanasisi wemukadzi nana tete pamba pangu. Ndobva ndadaidzawo wana tezvara wekumukadzi mudiki wobva uya pamba nana mai namai wangu nedzindere kwamai wangu nasekuru wangu wanga varipo. Takapinda nguva yemaintroductions manheru. Chokwadi ndakanyara. Munhu akatanga kupiwa introduction ndibaba wari apa. Apiwa baba samupfa weintroduction akasimuka akati chekutanga chandoda kutaura panapa ndechekuti ndoda kuziva kuti sei mwana wangu asingaendiwo kuJoni pamberi pomwe tezvara ana kuisa mhinduro. Chechi2 ndoda kuziva kuti pamba panapa pawatidaidza panapa ngepani pamba pamugwangwa. Tichipedza makuseni vacho vakabva vagara dare neni vakandidaidza wana teta natezvara wangu nemukadzi wavo vakanditi pamombe iya mupambo pambudzi iya mupambo yatakauripisa yaisasave iri mbudzi vachitenga bhurera vadiscount. Ndikati bhurera racho handisi kutenga kusvika nhau yangu yaita sei yagadzikika. Ini handina kuziva kuti pandiri kuperekedza tezvara umbo hwebhuku rekuti ndakaroora ndakanyorera uri mubriefcase mangu mune mabirth certificate nemabirth record yevana hamusisina. Tezvara akatakura bhuku rekuenda pakwapi remukunda. Ndakabva ndarongedza bhegi mandadzoka kuJoni. Ndiri kuJoni tezvara ndakamufonera ndichimuhoresa ndichimubvunzurudza nhau. Nditi ndakamubvunza shuwa kuti baba nhau iyi ida kuzombosvika rini? Ini nemi ndine mwana wenyu kubva 2015 ndakamira kusvika pamba penyu, asi mwenenyu ari mumusha mangu musingandizivisa mukwasha. Akati iwe mai wangu ari apa akatomutumira soko mai wangu kuti ende mutaurire mwanenyu kuti asi mukwasha pana papa mari yake yakaba akatora. Saka ndinonyatsa kuti mari yandakatora mumaoko menyu ini ndakatengesa mablankets. Hakuna hama yake kana mukadzi wake kana mwana wake anoziva kwakarapwa dzisire. Ndini ndega naye tanga tiri. Then zvakandidla mwoyo kuti alright baby mukadzi wandinaye mumba. Izvo zvito wandi baba wako akati inini handizivi wakarapisa baba wangu. Handizivi wakaroora mumba kwangu. Ini ndakakubvisira mukadzi uyu ndakamubvisira ari kumba kwawo. Akaenda samukuru akaenda 11 kana 10 kana supangadzwa mabhuku andichina akaenda August. Vaenda futi kechi2 kechitatu tezvara akataurira samukuru pamabvisa wana yemazuva anozonyengedza wachienda torai mukadzi uimweende. Akandipa tete wake natete wangu nasamukuru tikaenda kumba kwangu tikaita mhururu tikauraya mbudzi tikatora musana negumbu sepamutemo ukadzokera kumusha. To my surprise vakandishamisa ndezvekuti tezvara akazonditaurira nekuti mupambo zvasara izvi kana pane tsaona yakafanana serufu nezvimwe ndopatikazonda samukuru asi nose tichaita tega ende for sure zvasara takaita tega zvinofanana masungiro. Ndakaenda ndega gumbezi rambuya wangu warapo wari uri fuga ndakawapa tiri tega pasina mumwe munhu wekwamupfa wababa. Papati mbudzi yababa ndakamupa ari yega. Bhanditi mukwambo usasandipe mombeba usagambe kwangu kutakuwa shuga unachienda Mozambique. Pamombe yababa ndoda madhongi 2, pamombe yamai ndoda madhongi 2. Hembe dzamai nedzababa tenga magemenzi eziyo. Pandamupindura ndikati izvi zvaakuda samukuru uyezve pfuma haichinjwiba. Ndopandakaita conflict baipa natezvara. Ndakagara 2021 2022 2023 June 2023 pababa vangu pakabva paita shiripiti. Mukadzi wangu vari apa akarwara akandifonera inini kuti ndarwara. Ndikati mazwei zvikazi musana. Ndikati mune musana ende kuchipatara. Akaenda kuchipatara akabhadhara mari akaitwa scan. Aitwa scan akona result yakabuda. Asi before asati aenda kuchipatara akakwereta mari pa next door. Panonga dzanonzi my mind vapiwa $20 arida kutenga zvikwanisiro zvokuenda kugezwa chibereko. Ini ndisiri kusangana naye baranga ramugore rechi5 ndisiri kusangana nemukadzi baba notedza rakanimisa kuti mira kubarisa mwana wangu kana kupinda mumba memwana wangu andamira. Saka 2023 June pakazofika kuti no mwana arwara tezva rada kumprova kuti aone kuti iye kana akatora mwana mumaoko mangu nemwana wake waruda kunyudza chuma changu
wanofanira zvibude pachena ndiwape gupuro rao wajekeri uri mwana wepari zviri ngondiomera nhasi 10 years patozara ndikaziva 6 years mukadzi wangu unogara ndichifida handirari naye bamba ndinoda kuzodii ururi bata ndakafonera baba ndikati mwana yenyu arwara endai hawo akaenda kuona nemukadzi wake nehama dzavo wasvika pamba pangu wakasvika mukadzi ari kuchipatara ndakashandisa foni yemuningira yemukadzi ndo ndaifonera navo pawhatsapp vakanditi samfaura ndikataurira simuningira wemukadzi kuti baba akanditi handisi mukwashaba ndakaba mari yangu uye handina chandakabvisa baba but ini ndina samukuru saka inini zvandichaita toda kutora matano ekusukisa samukuru ndiyo ndaipa mari zvemaihira murodhi achinyora bhuku achipa inini saka ndodanho ndada kutora tezara akandipindura pamberi pemukadzi wake nehama dzake kuti mupambo kutukana murundiswa ndikati alright kana kuri kutukana mari ndau kupa yemabhiuzi emuchipatara. To my surprise yakasvika stage yekuti musana isikaniri kuti uri bho asi mudumbu muri kuhwandiswa hamusozikana kuti mune chii. Stage rakabva nditi anyeri panapa mwanangu ndaona kuti aiti muchipatara apa tida kubuda kunze nemunhu bozoti tasvika nguva ikuona kuti kudumbu munei vakabuda kunze shuwa vawadzika kusagamba wadzika kusagambe ndezvara akasvika akaenda kurapisa mukadzi ari ega pasina munhu wekwamarangeva ndamuramurira mwana wake akaenda kuti mbuya ndakamufonera mbuya ndichida kuzoti mwana ari sei mbuya akati taenda kuna mbuya handichazivi mbuya chidzare kana kuti Samuel ari kupachiji ndiye ageza mukadzi chibereko chakuda ropa ndakabva ndatanga kuti chibereko chisina baba chisina murume chisutaurirwa inini muridzi wemukadzi kuti dedi mudumbu murundirwadza kugeza chibereko chiruzikana nebaba baba apo vaenda panhau yebaba ina mai vangu tezo rangu rapo anochandikambira kana ndiunyepa inini ndari muno mai vangu rapo akada kumurowa pamba pangu inini mai vanditaura mwanangu zvandichanirwa nyaya dzekuroora kwako ndati maibude munyaya ikaipa saidi nhau yakareba mai vangu akabuda akaenda wana sekuru ndikawazivisa chiitiko ichi tezo arapedza kurapisa mwana inini akandinyepera kuti toda mari takuenda kukatandika kumozambiki kurapisa mukadzi makumbo nemusana zvirurwadza asi nyaya yechibereko tezo rangu mwana mubvira ndaura kusvika nhasi pandakamira panapa mukadzi akaenda akabva asvika kumba ukarapisa bwandikumbira mari pafoni tikumbirawo mari mukadzi araitira kundidzosera kumba ndakabvunza tezvaambuya kuti maiyo kufamba kwamakaita makabatei mambuya wangu akandibvunza kuti marange wakachena here ndikati mati maiyo baba angasiko kati marange ndati wakachena here iwewe ndikati inini asi iwewe ndati wakachena here katatu kati vandandizvo pafoni ndiri kuSouth Africa ndakazofonera baba ari apo ndikati baba shone nditaurira mai arikubvunza mari zautse kufamba kwamakaita ini muri mega muri yekwamfawo nemukadzi wangu ndisipoba mai aku nditaura kuti wakachena here mwana wake ari kunditi inini ndine zvidhoma zviri kupedza zvida kuhya mwana naye saka nyaya ishone muri kuona yakamira sei tezo rakati hakutaura kwawakadzi kukanganisa ndo paanoti akapedza kuita zvinhu zvake kwandiri anomhanya kuti kukanganisa saka ndakadyika mwoyo kutaura chokwadi 2025 uno 2025 ndasvika pamba ndichibva kubasa ndakasvika mukadzi ari pamba uyu she is very stubborn kubva panguva yakaona kuti baba ari kudifenda kutaura chokwadi nhamo yandikubata tezvara chakazondirwadza kuti ndizodzinge mwana uyu kumuti shamwari ibva panapa nhasi kuenda kuvabereka kwenyaya yeti chiitumbure tezvara akafona maskirishoti ndinawo achifonera mukadzi wangu inini mudiki akati iwe muri wadere mwana akati vangu baba akati iwewe murume wako wakauya here zvikazi nemukadzi ndandinaiti kubva kutenga muriwo kumapasti 4 zvikazi sei murume wako achiti akabva joni afoneri inini ba mukadzi angu akapindura kuti baba zvamuri kuitirana nasamarange inini ndiri mwana werimwe rudzi handifaniri kupindura madii kufona pafoni pemwana wenyu ndakatenga airtime bandasvika kumba bandati futi foni iyoyo kufona bandapa mwana wake uyu mwana wake akapindura kuti wakakumisana baba muri wadere mheta kurisei kumba murudo bandatonoti no saka patori nedebate zvimwe zvinhu zvandisati ndakunetsa kuziva kuti zviri kufamba sei muri kundidzwisisa so ndakabuda pandaenda kubasa pandati kuenda kuwaka ndadzoka manheru ndakaswera foni baba achindifonera ndakafona ndikati ndiani zviri kutsamwa nenyaya yemafonero angaita zuru akati hausuziva ndototaura nani ndikati handisuziva shuwa takatambidzana mashoko tichikakavadza ndoda kuzama kuti tezvaraziyo ndinoziva kuti ndiani achiti hausi kundiziva here mwana wake akapakasimuka bvaridza tsamwa kuti mbabuda dho vaenda kunze vanoti hei dambudziko reyatanga pandamutishama rinoti kubuda koita padhova nereaction yawaita kwandiri ndichitambudzika ndiri pamba pangu for the past 6 years ndisingakuzivise mukadzi pamba pangu baba wako achindipromisa kuti iwe uchiri uchabva ipo papa achibvunza umwe tezvara nenyama dzangu kuti pamba pani panapa ndisi kuona kuti ndichazogumisa ndasungwa nokuti ndiripo nemurume ndinohasha ndichazoitawo zvinhu zvinoenderana nekuti ndipare mhosva but asi ndine lodhi yevana mumashure mukadzi akati ndakapita kuti famba akafamba akabuda akaenda right ndasara mumba changamiro pakarwara mwana uyu mai vangu inini ndakabvunza result baba uyu akasumuka baba tisamfawa akaenda kumba kwakaberekwa mai vangu akasvika akaripota kuti
tete wako tunonetseka kurapisa mwana ndiye akapa mwana wangu, akazola mwana wangu bute nevhu rekumakuwa nemutsvairo. Mutsvairo uyu ruzi paunotsvaira uchidonha pasi ndokuparara kuita mwana wangu, paunondopera ndopachapera upenyu hwemwana wangu. Sekuru akataura neni pafoni ngati sekuru kazi atipindi pakutongesa tezo rako usiku uchatanga wapedza netezo rako wozouya kwatiri. Mandidzvisisa tiri pakudaro mwana wangu uyo sibaba samupfawa akabva wazobva nemwana usagambe nen'anga kana kuti muprofiti anonzi Manhara. Wari gurupu rekwamupfawa wakabva usvika pamba pamupamba wachingosvika mwana wakabva skuta vaenda panext door pambuya. Hauna kuziva kuti pawaenda pambuya ndiwo wandikutotaura nawo. Then apa bvosarana samanhare wakugadzira pamba manje kuti mwana acho unopinda pamba pamarangi pasina munhu wekwamarangi. Mwana wakabva asvika pakutaura kuti ndine hope dzandarota kuti bata mai yangu angani hope dzandarota dziri kuti ini inofanira kutohwa nensuzu asi parodiwa jira reyero, parodiwa jira rered nerewhite nehuku chena. Kutaura kwandiri kuita panapa huku iyo iripo pamba yatowana ine new 5 so jira iroro uyu paakandaka mutifamba uende imba imwe ichituwa nati kuenda kuona anasitira ndikushande kuenda kundovhara madhoo akabva pina po batora machira aichete ndo machira akakwanisa kusimudza mba pakutsvaka machira baakangana kuti ndinosvikirwa nemunhu asi kundibva panapa baakangana 1. Sekuru wangu ndakapinda neimba imomo nezuro ndichimuratidza jira iroro rasara nehuku iyo iriko izvo zvine wana 5. Huku iri kutengerwa mudzimu kana kuti anything chiri kutaura chida kuda pamwana andisiziva kuti chii asi iri pamba pangu pasina ruzivo rwangu basa samarangi. Saka ndazosvika pakuti no inini rega ndiite sei ndikaenda kumangana kwamambo nasabhuku wababa ini ndine wangu azviite kwaishe ndine wangu rega nditange nekumusoro because ndiko dinyaya yekurumidza kudini kusevha semunhu nemhuri yakawanda ndodasinzira mhuri ndaperera ipapo ma. Iwe mukadzi uchi mudai mukadzi wachari ngauya ndiye mukadzi wako? Ndiye mukadzi ndakaro. Right. Iwe nemurume muchiri mese? Tichiri tese. Muchiri mese? Murikugara mese? Christine Mtwa. Murikugara mese? Soso ndiri kumba. So? Ndiri kumba. Saka nono kumba zvamusi mese? Wai uri kumba kwedu? Akandidzinga pamba. So 28 December. Saka nozumba pamba ndikutaura kuti kudara ne? Asi wakabvisirwa mari? Yerora? Akabvisa. Akabvisa? Ndineko wakatambira? Okay. Wewe waenda kugezwa chibereko murume wako asingazivi kugezwa chibereko wako rugezwei? Chakaitika ndechekuti ndakatanga kurwara musana wangu uri kurwadza pandataurira murume kuti musana urudini uri kurwadza akati enda kuchipatara ndikati kuchipatara kungoda mari yekudini yekudhindisa enda kuvhiya kukonangiswa chibereko kuti uone kuti wana kenza here ndikati alright. Saka ini ndisati ndaenda kuhospital ba ndakava ndatomuka ndikutadza kufamba musana wangu usisurwadza makumbo ndi akabva atodini atotadzotofamba. Saka makumbo kusafamba kwako mukazi chibereko? Ndakabva ndaenda kuhospital ndasvikabva ndaadhimitwa dhokota akabva andinangisa akati unofanira kuenda kuprivate unangiswe nani nadhokota. Saka baba akabva afonera Samarangi kuti ndio nyaya rudini rutaurwa kuno kuti munhu ada kuendepi kuna dhokota. Samarangi akati imi musaende kupiwa kuprivate bonongo chingoda mari mahara wasingatauri chirwere chemunhu ba warumbotaura kuti makumbo acho chii ndikati hatisadini ba tataurirwa ba ndakatohwa ropa rizida kuenda kuongororwa nekuita tsvina ida kuenda kuongororwa samari dzose ayanga sitauya ba. Samarangi ndipakati munopedza mari mahara imi mikumbira imuende kumba because mukaramba muri muchipatara pane zvemunga murudini muri kuita ba. For sure ndakasvika kukumbira dhokota akati alright pandabuda bva ndaenda kumba. Tisati taenda kumba ba murume wangu akaisa audio inyaya yekuti munin'ina wangu wacho anga nefoni yanga iri kushanda asara kumba nenyaya yemari akaisa audio yekuti mai arikutaura mama wangu ini akandibereka mai ndiri kukumbira kuti mai yangu pachauya ikokoko because amweni angu anga asiri kuuya kuchipatara kondiona nenyaya yemwana wake wakakanda. Saka tini handisi kuenda kuhospital bakodini kuona mukadzi wako because takakanda tisati tasunungurana apa. Saka daily ndakazobuda inini muchipatara ndo pakauya amweni. Saka uyu akabva aisa audio kune munin'ina wangu kuti mai ndiri kukumbira kuti kana mai yangu auya ane zvaada kuita
musiye aita because ada kudzungura zvinhu zvake. Ndiye ari kuziva zvakaita pana maitini. For sure takabuda tikahaya mota tikaenda kumba. Vatasvika kumba handina kupinda mubaba. Ndakagadzikwa panze. Amwene wangu akatora bute kwaimurora femai. For sure ndakafema because ndada kupora nasisufa mbaba. Vandafema bute riya kwai akahotsira zvinga zvaita handinongotsira. Vatora mutsvairi vanditenderedza kudai vakanda mutsvaira zvokusaiti. Vapinda mubva vamwe masauti. Vatatipinda mubva vatadini vatagara. Tagara kudai hapana change yakaita because ndandisufa mbaba. Baba ndipakasvika kuti mukadzi utaramba ari kugara ikoko kwazviitiba. Zvakangofanana kuti ndikumbire mukwambo. Ndiri kumbira kuti mwana tidzike kumba. Ndirapise tiri kumba kuitira ni mhai because yacho ziso rake ngwari kumwadza. For sure akapindirana. Mukwambo natezvako. Kuti torai tiri pamwe baba. Ndasumuka pamba musi wa 5 June. Ndadzika kumba kwedu iko ndakabereka. Ndasvika ndatanga kurapwa ndiripo. Ndichinamatiwawo nevanhu kuchechi. Ndichinamatiwa zimara chiendai kupi endai kuhospital. Baba vata inana mari basoso. Akatora foni sho akafonera murume wangu. Samarangi rukumbira mari timboenda ukatandika ngori tikatandika kurudini kururapwa mwana yasudini asiri kufamba pangu na kubatsirwa. For sure akatumidzira $40. Akabvunza kuti kuda mari kwani baba ini handikuziva kukatandika asi kune vanhu vari kupekedza vamwe vari kurwara varudini vari vanokuziya mari irudikana ngozi pai $70. Samaranga akapindura akati ini $70 soso handina baba ndamboona $40. Vatumira $40 iya vaiti wane muningi nangu vaiti mudziwa kumba. Vataenda kuchipatara tatingori pamwe tichitaura. Vanaenda kuchipatara ndakasvika ndikanangiswa isusu nditaura kuMozambique tasusurudzwa. Patarapwa pandapiwa mapirisi takazitenga emufamasi. Patatenga mapirisi ya baba akazotidzira $30 kuti ikwane $70 pa $40 ingatimira Samarangi. Vataenda kuMozambique vandasvika ndarabatsiwa. Ndakangobayiwa jekiseni vandaiswa padrip. Vandazi chitengai mapirisi vatatenga mapirisi nemari yekuMozambique iyoyo. Vatadzoka tingori pamwe nani naSamarangi. Vandasvika for sure ndakagara 3 months 2 months dzese ndichirwara ndisingafambipo. Ipo ndakangopedza mapirisi yekuMozambique ndipo ndakatanga kuchidzidzira kudini kufamba kunga mwana utanga kudzidzira kufamba. Ndaraiti ndakaita 3 months ndiri kuSagamba. Mwedzi wechi4 musi wa 9 September ndipo pakachifona baba kuti mukwambo mukadzi wenyu right. Saka takakumbira kuti soso ini hana mariba tichiona kuti adzokere kupi kumba. Samaranga akati alright baba muraini titimidzire mari. Samaranga akatimidzira $20. Tisati simuka pamba peduba. Samaranga akafona akati baba ndandiri kukumbira kuti musatange maenda namaitini okumbaba asi kuti mune vanhu vanogona kubatsira vanotanga kusvika pamba maitini asati asvikaba bozi kundoti musvike nje hazviitiba. Baba akati alright mukwambo kana ari mumataura mega nerudo rwenyu tinoita sekudaro. For sure takatora vanhu vekuchechi kwana baba Zion tikaenda aritawa iya samanhari tikaenda nasisa mama wangu vataenda takati mama wangu nasisa mama wangu nasamanhari. For sure akasvika hapana zvakaitwa pambaba vakandomwaya masauti ini sekutaura kwakaita kwaisotanga kusvika pambaba sure ndakasvika panext door ndipo ndakasvikira avo vasvika vangomwaya masauti papa newana mwana ari form 3 ndiye anga ari neane 14 years nekane 8 years vatosvika vangomwaya masauti mumba ini mba ndachotosvika pamumba kubva ipapapo saka taka chibereko handinogezwa ipo ndakazomhara ndandakuenda shuwa konangiswa kungozi kupipi kwamaimiriri asi handina kuzoendamo ini izvozvo ndandatenga shuwa ndandazitengai mukaka nesauti nesipi muye nazvo ndikunangisai chibereko chembango chakashaisha kudini kugara zvinhu izvozvo shuwa ndandatenga asi handina kuzoendaba ndipo ndakandatofa ndisusu kufambaba. Ndizwa Iwe wakamboendesa ya 2015 pandakaenda kwatezana akandimhanyisa ati andisoda baiwe ndikutobva pamba ivi mao 2015 after 2015 wakazoenda kuti anozotsika pamba pake kana asasi ndasvikapo asi iye ndiari kuya pamba pangu kutora 11 years makatobara renga saka uchuda kuendesa bhuku rega watobara kuti ndida kuendesa bhukuru saka ungatoendesa bhuku reo rubara aiwa bhukuru ndinoriendesa izvizvi aiwa toriendesei mane toriendesei bhukuru ndida kuriendesa because chinhu chandiri kuendesera bhukuruka mazwa mabvunza mukadzi uyu kuti iwewe wakagezwa chibereko here chachadini ambuya wangu vari panapa ndo ndakatoona pafoni kuSouth Africa wakandira wakadaidza mbuya yakabva kupachichi uyu ndakazomubvunza tasvika pamba akati mbuya yekupachiji akagezera pamba
ana kuenda kwake asi pana pamberi pedara uranga chibereko chacho chambopindei ini ndisingasangani naye pa aripo chibereko chakapindei chakazogezwa ini ndisipinda ndine 6 years kana rine mukadzimba iri kuma ndakaona tezvara kuti auna chakabvisa basa ndosangana ndavasa mukuru tandaura kuti mari yangu wakaisepi ndakutadza kurara nemukadzimba ngepasara kutezvara kadza usimpambo dai ndikazozi ndarepa akasha mutemo ndamira nyaya iripo yataurwa nemukunda wakushwa ndo mafambiro edu akaita briskapazwa epasa Vamos wasina kuya nezviguro. Tinotenda. Masuri wangu kudai. Inini gudu yangu kwa shangu alisona baba gudu ngani penasi. Andipa gudu andika. Dushona kutaurawo mashonga atawa pambiri penyu. Nekuti ini kange sana kurasa to gudu azviti. Ngati kandipa gudu ndosa mpoti andika. Dushona kushemba zvangu yese pane mukwasha wangu. Namai dalili ali kunisho. Wanga namta kupanga gudu unopanga gudu. Sandini kwenda kubvunza ndike kwa ife. Kubvunza ndika ini auti anipa kupendeka. Inini pasa bhuku ana kwenda pasa mkuru yake atibosa mkuru chomba chako ana kwenda kuti samkuru wangu durwere ende kuisa mfanda shamba macheba mwana ana kuita ende zvo zvakaswa kutonyepa ini pamba kati pasipe henfi kwenda icho kwenda pamba kati pasipe Baru pamwe ndakasika chona kasina kama anaweza chokolishwa kama anaweza pa Christmas kwa kwenda kwenda kashi ndio tukagara matare hakuna nyepe Kumza makoba bila kama bila kama nyepe kumze na mosha mpasha ungaga drakale ni ata bila kudara ni mpasha ano ndituka ubaba sisi soda mshika baba vuti kusha vuta ano tuka mbuyo wangu kuba kushika sabi ndikata kwa sababu mimi ngadi kuku kushe sana ngurao ini nyeka itika degu nini shwa mpasha awasi mane mwanongo wapi mane mwana watu na shwa mimi akatuma sangu yangu kwa kuzi atuma sangu kwa kuzi shwa ndakata mtete wako ndakata mtete ndakata ando gata kufunga kwani bukura sa mtu kubindika sa mzee anda aka kuzifikiri kwa zake ana robo mtete wako kabisa $50 yuti maria sa bukura sa mtu yuti yangu kibandika shika ngapa kuna watu kwa kama mtu kabindika sa mtu aka mtete wako $50 yuti mso kibindika sa hizo ndio maneno wana sangu ana robo mwanangu Kawan, atau dulu, Alright. Right. Di pamusoro mambo. Panhau yekuti ini handina kunyora apa. Tezvara wanga ati ndakaudza mutete basi. Zvimwe zvese zvandakabvisa takuda samukuru wako takaisiya. Nekudauya pano. Nhasi samukuru pandakamufonera kuti murudi wako mambo ndakamira sususu. Samukuru akatoenda akaona mhaiyo pakanga sipo. Akazi mabhuku ese ari panapa. Sichindetsa nhasi tezvara ndiani kuku rake. Ana kuyana aromba. Kuti abudise apa. Nokuti rangu ini rekuva rakatova nekukuru. Ari mumwe usabvuma. Samukuru. Makanya salora yo. Mutete. Makanya samutete. After this salora. Look, Nandoro Sabre. Sama lagi. Samukuru ini. Azi samukuru. Ndakaendesa mutete. Ndakuendesa rora ba. All right. Inini ndinotenderwa here kubvunza samukuru mibvunzo. Kuti mimi makampa mari. Right. Inini pagore pandakatanga kutuma samukuru. Akaenda akasvika kati akabhadhara mitete yake akachajwa mapanyarushanga matsvagira ino mari dzandakabhadhara mazuva iwoka handitengetsi zvitorera bhuzi kuko zvandinawo mari inini ndakabvisa bhuku rangu inini remumba mangu randa ndakanyorera zvinhu zvese zvaiva nasamukuru
samukura kuti akabvisa mutete mubvunzeiwo kuti paakaenda pekutanga baazoenda pechitundi akazoenda kuti azichitorai munhu wenyu anga rindofambira mutete basi here vanhu vauya nemota wacho kechipiri hatisviki kumudungu kechipiri andakaenda ndakapinda kukumbira mukadzi abviswa mutete hauda kuda zvokuzitora mukadzi wakatoenda kokumbira ndo zvandazopiwa mukadzi vandachigauchidzwa vakaita murari nemutete mashure macho ndipo mawakazochige wakuchifambidzana ava wakuchienda inini ndisisiko right wakarorwa here mutete ndio wakabvisa urapwa mutete hauna kunoroka $15 mutete nebrangeti nembudzi yamhai nembudzi yababa nebrangeti ndizvo ndinoziya chinozvinora chii wozara unoti mutete mozoti pakabviswa mbudzi yamai mbudzi yababa mupezi yamai chii atomafudza kundume manjizve saka munoti haana urora hatibvi mumutete tovaenda mugumbeze va mutete tobva taenda mumbudzi yababa nembudzi yamai nemadhongi tu ava vari vadhongi hembe dzababa dzamai dzese hapana chakabviswa ba izwa izvo tiri kuti here tiri kutaura nenyaya yekuti munhu akabvisa asi ari kusarigwa kana kuti kutyala kuti tiri kuti munhu haana kuti haambobvisa akabvisa haana kupedza right maakutaura samuta asi akabvisa asi akawini asi umbowo manje unowanikwa mumabhuku avo amenokundikutambranisa saka ndikuisa mukuru hamutemberi kwe unoona pakahewa mari yacho kudzira kuti yacho ndimudzeiro ndozara mamotanga kutaura kuti makabvisa mutete bati makutamatoa zvinhu zvakarora handa kulinga unotima ndokutemba ise inini bendikuti mutete ndaona bhuku rano ratezva aiwa iwo unoona bhuku ratezvara sei iwo wakaenda wakatakura mari iwo wakaenda wakatakurei mari inini ndakatosvika kumba kwavo ukabvisa mari iyi mari yacho handichizoziva asi yanga yakawanda angari mumabhondi akarorwa kwemabhondi anaurorwa akarorwa mabhondi iwawo makatambirei kana mamusati mabhondi makatambirei akatorora wakarora saka mukudaoni kutoenda toenda chii munhu kana akaroora kana kuti hachadi hachadi kana mukachata chaiwa pamberi pevanhu vese wakakisana pamberi pevanhu vese asi vanosvika kuti hanichadi uya kanzi hanichadi hanichadi tora kisi yako indotora yangu zvobva zvavhara andizvo saka imi chashambisa kana musadanani hamuchadini hamusadanani saka muruniswera munetseranei kana musadanani kana musadanani pane imwe upenyu uri mberi wakatokumirirai handizvo here kana zvisaiti hazvichadii hazvichaiti tezvara mukwamba kuti hachadii hachadii hamumanikidza izvozvizvi mwana arikutogara kumba kwenyu saka imi muri munhu akaroorwa izvozvi mugara naye kumba kwenyu muri kuti uri kuitei kumba kwenyu ndati muri kugara nemukadzi wemunhu mwana akadzinga mwana akamudzinga akamucheteredza aka mwana akabuda dzinga kodzinga chimboenda udzoke here kana uchienda ibva panhu achakudiba hatichakudiba inopokwa mhaya ichirewei izvozvo hachamudiba kuti hapasina chii mereji hapadii chachina koza mungagari nemukadzi wemunhu mumba kwenyu mukadzi ari ega zvaanoda munozomupa zvese mungamupa chingwa nemajarini nechiketi asi pane zvamusingakwanisi kumupa asikakoshinga mberi tinoramba nemwana zvikobamba kuti kuti dzikadzoka zvinoita here pamwe
Tukudzingare mwana adzingo enda kupoka mwana baba mwana vasvika tukudzingare pamba kuti kuda dzikadzoka kuti haadzingwi asi asingadzingwi munotuma samukuru taona mwana asvika kumba tizwireiwo kuzvakamira sei kuitwa dai samukuru woenda kune munhu akamutuma nemari pekutanga wosvika kuti shamwari ndatuma hanzi what is the problem zvakamira sei uyo taura kuti hai nanichadi samukuru wodzoka kuti mukomana wati ndadini ndareka imochita anogara wareka chuya urakidze nendiro iyayi wakamotakambokupa iyayi tokudzorera futi oisako chii gupuro rako toziva kuti newe tadini kana pene misaridzwa yamunhu kama kutaura ndochiwani chii ini shandisura pamwe inini ndotenda mwana vakasvikashandira ndisura mbaba inini ndanipa dhetura ndirika chibva ipanapa abva panapa handiti iyo maranzikana usati mukadzi usijaneukunemisa chii izvo kuti wongoti wakaendesa gupuro 2015 wakatomumindisa kuti munhu wacho wamana kuendesera gupuro pane kautsotsi kaumbavha kauinako kana usati hauchadizvo womboti nhasi mosvika pamba vevanhu vozi tokupai sadza here moti takaguta manheru momuka pakati pousiku moya sadza rewanda rasiwa remunya waumbavha manange masikati woti handichadi manheru woti ndinoda takanga tagadzirisana aiwa kana magadzirisana so it means kuti gupuro rafirwa 2015 don't talk about it rakakanzurwa iri rarimwe asi panepa ndikana ndida kuti ndaukoma wangu ndopandagara basi mazviona here kuti mumba mangu inini mambo mukadzi aramba asi ndiye mukadzi anaigara naye mumba maibhoyi tiditidi ati hapana chakabviswa pa masungiro anosungwa nechecheziyo baba vandaina madava uziona hatina kuita masungiro here pachechi ndisunungura musana yananguya mukoti pachechi kuti titarisana titenderedza mubhotsi dai ndisunungure mhai musana wake ndakabhadhara musana wamhayo masungiro kwandabereka mafestivhali ndikauya muri pachechi zvakazoitwa zvese zvekuchinja pfuma kuti bva kumadhoki tibe tichibva ndaramba dai ndakatenda nhasi indorizero asi chinhu ndakasara nacho ndimwampawa hembe dzamhai dzababa dzekupfeka nemombe 1 chete zvimwe zvese ndakabhadhara mukadzi wangu ari apo ngaarambiri dai mwana sisi wacho kana kudai kuti kushandisa foni wasiri pana baba wasiri kuziva zvataurwa paka vanokubura ndiwo waibika masadza ndiri kubhadhara bhurange ndanaro mbudzi ndakavapa tikauraya inini pamusoro pezvo mambo ndine utemi ugariri ndairima minda yawo iyi wazwa marange ndati iwewo marange une problem zvawataura munhu ndakaurizwa nhasi kuti munhu unotora wanatezvana nanambuya wefirst wife wobva watora wanambuya nanatezvana wesecond wife wotora wanatezvana nanambuya wethird wife woti mese uyai kunotidye mari yejoni wakagarisana wapedza kuti katema introduction haudi ndisikazwa maranga chandakaita panguva iyo mambo chakaita kuti ndidaro ndiri munhu ane mhuri mbiri vakadzi ava kugara kwavanoita makore manake ukadzimana waita wakadzi tu wakiita shanje saka shanje dziri mukadziyo nekuna mai vake nekuna baba vake nehanzvadzi yake nemuningi wake dziriko wanenge vachitowisha kuti dai mai kuru ari kwafa iye asara saka iwe kusanganisa cobra neblack mamba kuti garai mutimwe ikaokora tiki zvinoita here ndakavasanganisa aiwa hachisi chivanhu maiki kana chachi chiprofita chavangautaurirwa chakashata chinokwadzisa zvino wakazobvunzwa kapamberi pemukadzi wenumber 2 kuzipana pake pani wakati aiwa waungatioshuwa une wakadzi 2 ndakapindura nemwe nzira aiwa asi ndiri kuti uri kuona here madangers acho ukuona madangers acho haumiksi mvura reoil hazviiti chamwada kutaura jerasi nechinhu zvinozvi unosati nauta chinhu chinonzi rudo chakashatira juno kuti mukadzi anokwanisa kurambirwa nyaya yekuti akadanana najoni ari 4 ari grade 3 asi azadza imba ani wana 7 murume ozomboziya kuti
akambodanana naJohn ari grade 4. Unozotoka sata nyaya. Unozotoka sata ngozotoka munubanga John akadana nemukadzi wako usati wamuroora grade 3 zvekutungana kwemugwidzi wari kuchikoro but iwe kungozvizwa chete kuti akambodana naJohn unokwanisa kukwadza munhu andisi kowati more wari kutoziva kuti nhasi urumu maiko kutoziva kuti nhasi urimo wakazva wozi kwangu izvo chikwei hachizwi sei akakura wotida kuvaunganidza vanhu iwavo ise hazviiti kana wafunga shamwari kuti wakadzi wairi kana watatu mukadzi umwe nekicheni yake nehausi yake mukadzi umwe nekicheni yake nehausi yake wakadzi hawabikirani ndo zvimwe chete nyanga wanatezvara hawabikirani hazviiti zvawakaita iri pambo kana wanga uri mutongo wakagara wajonika umuzi uzora watosangana hawakazvinyepera hakuna zvakada usazodaroba ndandino chipembero chehuku nemachira akasara nemushamba kuti watore waende kutiromba kwavo uzi huku ito hairumwi haivharirwi ndichi itseketsa yane wana hairumwi haivharirwi iripo pamba ainobhomba kwavo nemachira achindori mumbavo ndaona siku ndakapangidza zuva amwe achakaenda navo sandoti wachibva kuno wadarika kutore machira waitire zviwa kwamufavo noti pamarange pandiri kumbira wabvunza kuti majira rudziya rimba ndinotenderwa kulisa piki kumba kune jira reyero ndakaenda nasekuru taita witness jira remashaya nehuku yacho zviripo kumba jira omberere rakareba so reyero so rakatendema so kune kakadai omwe akatosvikira kakauya kodi huku isikavharirwi isikarumbi iripo yepeya huku ipo ndakaperekedza hanzvadzi yangu ipa yakaroora yakaunza mwana mukadzi wake kumba tete ndiidzikisire wenyu mukadzi kumba ndadini ndaita musikazwa mandadzika nemukadzi wahanzvadzi yangu mandatosvika ndati kune hanzvadzi yangu ndipo kudii ekopfuya paitete baitaimudanga mandatora kahuku keyashuwa mandatoya nako kumba kari kanhii mazai aya nhiyo dzitotawa ndakatotenga panext mazai because iye aikandirata itoya sei kachigara pazvikuda huku iwo hawasisiripo vakarongedza waenda kumba kwemukadzi mudoko saka wakangosiya zvinhu paumba saka ina munhu anovharira kainondopinda muchikweta paya munhu anodimba anovharira vakaenda vakaisiri ini akandidzika kuma10 dzose handina ndakangotora hembe pakadzika riti ndiri kuenda kwasteshi kutsvaga maitini ndipo ndakapinda kutora hembe yekupfeka yakanaka because kudzana ndakapfeka dzadzisingaitiki vandangopinda mumba vandandonga hembe pandatobuda zvake kuenda nazvo kwandi kwaari we cannot have a situation yekuti titaure nyaya yekuti tikutaura nyaya yekuti marriage hapasina asi zvinhu zvacho zvinovanga zvakaungana mumba aiwa vanhu munosheya property yenyu masheya property yenyu zviri pamutemo umwe naumwe ananga kwake izvi machira nechiye zvinongezi munonzwa kuti machira ndenyu imi munongonotora chii machira enyu muenda nemachira enyu asi zvegupuro chiwanhu izvo chinoitwa vanhu muri kupi mudare munomu vanhu havadii havarapanina asi iwewewo kana tezvara aine zvaari kutsutsuma kuti pane chimwe chinhu chaunga yes gupuro ndiri kutora asi pane chinhuwo changu chacho chekuti ndikawanawo chakati chaungasati wabhadhara mwoyo wangu ungadii unosununguka iwe uitawo izvo ndo chinhu chacho pandakasiyira mambo ndine vana pandakasiyira handisungutsamwa zvekuti chinhu chandirwadza mumwoyo mangu isituation mararamiro ndikuita mombe dzandiziva dzandakachanjwa dzakataurwa nasamukuru achipirwa kuti panodiwa mombe yakagarapo idzodzo mombe idzodzo kuda kana kusadada kudzibhadhara dzinozonetsa vana vangu hembe dzababa namai kana iwe asingadi kutambira dzirubva kwandiri asi ini ndichaita kuti dzisvike mumaoko mavo ndipedze kuroora kuita kuti vana vangu vazonge vari free mangwani chandirwadza hangu mukadzi akazondipandukira muupenyu vananoti no ndakanitora decision yeruende chacho marangi good boy vashoma vanoda kuroora mukadzi asagare nechii naye but vanhu vasingazivi kuti paunoroora mukadzi icontract yaunenge wapinda kuti ndichabhadhara chakati kusvika ndadii ndapedza saka tikuti bhadhara zvinhu izvozvo sekuru kana munhu asina kubhadhara zvinhu izvozvo munodzoka pakamunitaura kuti marangi uya kwakururutaura chaakazoita hapana tosunga kuti abhadhare chii zvinhu izvo
asi kurambana hakushamisi, asi vanhu rambanai zviri pamutemo, zvine hunhu, zvine tsika, because at the end of the day mune wana. Sekuru ucharamba ari sekuru because une wana nemwana wako. Izvozvo ngatisadii, ngatisazvikanganwe. Ende pamwe pacho kana wakakwanisa kumboya futi bota, iwe wakambotowa guta, ubva wamborikambura futi, unokwanisa kumbodzoka ukarikambura futi because bota richindoripo. Saka hatisi kuti usaiti hako zvorumita, handiti ita hako zvorumita, asi mukana wekuti kugadzirise zvinhu umbori chiuti uripo. Handizvo ndizvotinotaura baba kuti we are not saying ramba mukadzi aiwa sarambe mukadzi, kana mukadzi agadzirisawo zvinhu zvake zvaurifunga kuti agadzirise mukadzi wako, asi kana zvazorambawo zvadii. Yes, zvamukuzvizwa, asi kuti tigadzirise zvinhu mune murumuri wasati wagadzisana nababa vangu panyaya $15 wakati wakakweretana, ndiyo nyaya ine hondo. $15? Ndiyo nyaya ine hondo kuti marriage yangu iputsike, because iye baba uyu marriage yangu iputsike $15 yawakakweretana wari pamutare. Baba akatuma mai wake marangi unotenga mombe utazokubhadha chipere $15. Rekenditsanangurire ipapo. Asandapedza kutaura pandizvitaura. Nauta we $15 mambo. Ndichautaura inini mambo. Baba wakabaiwa wendade. Hapana kana hama yake. Ini ndikakata mukadzi wangu akatakura magumbezi. Tikaenda nawo kwamasamvu watengesa na tete na sisi wake. Tikatengesa tikaita mari kurikona kugamba wanda kusangana nawo. Asi nhasi unoona kuti inini mutezva rakanoona ndichiweza. Ndasvika kwamutare ndifambira dzatata ndaona kureda ikachipa. Nepamusaka ndine mari yatagomba bracket nemukadzi werapo. Neni nana sisi wake. Saka mumbo umwe ini ndakabira unobuda kuru nemari yatezva kwenda kwamutare. Bose zvakaenda neambulance ndakatenga nebasi. Pandasvika ndatenga plane yangu. Nhasi mukadzi akuti $15. Baba akaziva sei ndatenga plane $15 angati pamberi. Bozi plane yakazotiona ndasvika usagamba wakuripisa nani wakapotenga. Asanda rusikirwa ipapo. Kuti marangi. Amuda kukanyi mese marriage nenyaya $15. ndopedza kuzinongurani mama. Waenda kwamutare. No, inini $15 ndikatotenda ndakatora mari yatezvaraka. Zvatoshata neona ngo ndahonzwa. Anotora mari yake ba. Imari yangu ndakatenga matools angu ebasa kwangu. Mari yavanobvunza. Mari yandikatotenda tezvaraka. Mari yavanobvunza nawe gaba. Wakweretesana mari wari 2 kwamutare. Hapana munhu angaribvuma. Murume wangu zvaroti kuti akatengesa blanket akawanda iblanket 1 ndokuti dai wanini wakanga waipawo indikupurira blanket 1 iro akatengesa shuwa kuti baba batirika naye handiri muzvona saisa mukwamba angari padhuze natezvara for sure ndiangafamba nani nababa wangu kuenda kwamutare wabudiswa wakaenda baba akatenga mugomo wake amene ndipo pakabvana mukwamba purena iri akati baba ndiri kumbirawo $15 wari wairi hapana angaribvuma handiti ini hana unditaurira baba samarangi asi baba wangu ini akazona amwene wangu ipakadzika kumboko ndipo akatimudzira masoko kuti munondichidzira masoko kuti namukwamba kuti pasuro yakanganiwa here handiri muzvona ndipo pakabva ndakotanga hondo 2020 kuti baba wako iwewe Imba adondimira mari yangu nechitsotsi kuti ndakamukwereta $15. Makakweretwa here $15? Ishokodi mama. Unisema kwamba ndiko mmoja. Sikuwa mtari. Saka mkapiwa $15 yetu mzafama. Ini ngati $15. Ndikisema sana. Ndio mali yangu. Yaka kweli. Batika plane hadi pesa mkochi. Ndo ihondo iri mukati memba yangu baba wangu akandofana kubvunza $15 umba handichapindiba mumako imene noti baba wako akati ndine $15 yako Unozazabwina mali. Inyaya kuti $15 haichabudiwa. Because amuchawirirana. Amen. And the fact kuti amuchawirirana ndeyekuti maakufungirana kuti ndakupai $15 zvamaura unoita ne$15 haichaiti nekuti uyu marange kuti muti haana $15 unaye $15 asi kuti achaiburise Imba mumo wako make kuti oi $15 yakurema ungatobvisira yeye mari yagara ichakazana naye chimupai dringi saka kusingotadza kubvisa $15 ndo zvandikutaura kuti kubvira kuuya yakazii 15 ndo zvakurema saka pozwi marange $15 idiwa inini mambo nawe $15 handishai $15 asi handina kukwereta tezvara mari
aiwa chandoda kutaura mari iyo handisizoibvisa bo ndenderesa honzwa mwana anoperera mari kukubvuma kuti ndakashandisa mari yake zvara inini ndarikutotengesa zvinhu zvangu kuti ndibatsire izwa marani tikubatsira andikanobva nyaya yekutaura vatorwa penyu musunogoiwa hembe mukunimo yafuma sipo $15 ndo pachatanga honzwa siyana ne$15 mupe $15 zakai wanoibhadhara mari mwana wako achazotadza kugara nenyaya $15 aiwa whether it's tactical or it's not tactical andika iwe just do away ne$15 siyana nazvo wako haisiumisa gupu haisi kumisa chini bhadhara afari mudhara reganisapedzere dare nguva ndinofanira kuti zvinhu zvangu zvinge zvisina makakatana nomuda kuri zvandichaita zvandinoita kuti mari isvike muzita mavo $15 asi ndichida kuzivisa avo vari padhuza wataura chikonzero wachiziva chikonzero kuti baba vavo kana kuti $15 zakafaza asi iyo $15 zachawandisa zvatoita isusu tikuziva pane fee yako handika maranga abhadhira mari yake edari abhadhira mari edari abhadhira pamari yake yabhadhira edari iyo $15 ipai mudhara wechipiri chiperi $15 iwe wozonipa $15 chive matomupa $15 yake izvozvo chichaipei 15 musamupe 20 mupei 15 zvine mhiko kaizvo munopa munhu $20 iyo mhiko yake $15 mupei 15 yataura ndo ine mhiko mapiwa iri mari sekuru iyo yauya ngwambwabvisa chikwere maraga usina chikwere wani chikwere changu akanaka right chendeemboite zvinhu zvine zvinoitwa zvokuda kuita